dzinorwadza hadziperi mumastreets enyati family yahekerwa WhatsApp mushure mekunge vahekerwa page munhu wacho ari kudhimanda 10,000 ari kuti mukandibhadhara 10,000 rand page renyu rinoswera radzoka. Zvakaoma guys, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So if you think that 10,000 is mine, how much are you willing to pay? Okay. Pari zvino nyati family havasina access ku Facebook page ravo, havana zvakare access ku WhatsApp yavo. Munhu uyu angoti aheka WhatsApp abva atanga kukumbira vanhu mari. So Sheldon Trending ndiye ati vedwe pane munhu ari kukumbira mari, make sure kuti hamusi kupa munhu uyu mari nekuti page rana nyati rakahekwa. So WhatsApp kutorwa kwayaitwa zvaitwa this morning, Facebook yakatorwawo kumashure uko. Venyati family vari kutraya by all means kuti vagone kuwana page ravo back. Moboys Minutes aita live pa live paya ndo paazogona kutaura nevanhu ava vari kudhimanda ransom ye 10,000 vari kuti sinzi nyati achiwana mari yakanaka makunun'unu maudza moyo akadai 10,000 aiwa ingori drop pamari yacho iyoyo. So Sheldon aedza kutsvakawo mama Nigerians ane vanoita zveumazvikokota panyaya dzekuba mapeji idzi. So ati iye ngatitange nekudzosa WhatsApp. Saka munhu uyu ati anoda 30 to 40 minutes dzekuti agone kushanda nhamba dzidzoke. So ndo zviri kuitika pari zvino. Vamunetsi vari kuedza by all means kunegotiate nemunhu uyu kuti maybe 10,000 or whatever amount it is iri muhomwe igone kubhadhagwa kuti vapiwe page. This is very dangerous nekuti guys, kana munhu akadhimanda kubhadharwa kana achinge aita mhosva, iwe ukaita fall into that trap watokanganisa. Nyaya yacho haipereri ipapo, ucharamba uchingobhadhara. Ko mukamupa 10,000 akati haasi kuda kuvhura mozodii, ko kana akazvipa imwe access yekuti zvino rinozotogwa zvakare page racho, kubhadhara haisi option, or maybe option ameno. But anyway, manetizens vakasiyana siyana vari kungotaurawo zviri mumwoyo mavo. Vamwe vakati it might be content, haticha kubelieve anymore, munonyanyisa kuda content, it might be you. Chimwe zvakare chaita kuti vanhu vangoti hameno zvakuitika ndekuti munhu uyu anogona kuva akatoronga nyaya yacho nekuti atora picture raSheldon Trending ndobva ariisa pa WhatsApp yaari kushandisa kucommunicata navamunetsi. Izvo zvaita kuti vanhu vafungire kuti maybe ndiSheldon, but zvazobva zvadismisswa zvese nekuti Sheldon ari kuita live pamwe chete naMoboys at the same time. So there is no way Sheldon yaanofonera Moboys live yake yorega kuzvirekoda. Vedweka vanhu dei machingonzwa tsitsi haisi content iyi. Pane munhu angauya here asina kuposta. Muvaziva vanyamanindimi vanoposta after but iko zvino kupage kune chando chaiko kwakatonhora kuti no. Saka dei vanhu vakwanisawo kuti kana mune hama dzenyu dzamunoziva dzinoita zvema-IT nezvimwe zvakadaro, vabatsirane nemhuri. Manyati vataura zvinorwadza vakati hatina chatinacho for now, takangopererwa. Ananyati vanonetsera kuti inogona kuva itori content katichiitiswa hauzozive kuti vari serious here, sepaya pavaiti tiri kutengesa mota ikatoiswa neprice, but later on takazoona kuti yaitova content. Saka nyaya dzenyu idzi guys, isu hatichadi kupinda nemwoyo. Ko mukazoshandisa nyaya iyi moti esinzi page rakatorwa ngatichayei ma1 rand tese tiri 2 million, munongoswera matova mamiliyoni yaka sekutamba. Sheldon uchendere kupandukirwa navo. Kana uchida mbiri zvishandire mangwana uchanzi ndiwe wakareheka. Tarisana taiti kuti vakavengeswa nenyika yese nekuda kwavo, asi vana taiti vari kungorarama wane. Chinhu chikuru guys ndechekuti ma-earnings hatizivi kuti chakazotanga kuti vanhu vade kushamisira nezvinhu zvakadai pasocial media. Vanhu vaifanira kungoona kuti life yako iri kuchinja pasina need yekuuya uchiti ndazowana mari yakati this month. Vanatari Martin vari kungoswera varipo pa Facebook apa, mapage makuru guys havai vachitaura ma-earnings avo. But iye kuti tazowana $25,000 mangwana tazoita chakati, ndo zvinoita kuti vanhu vazobirwa.
hamuzi immune panyaya yekubirwa iyi. Kana wiki neuchaiye akataura kuti ndaroora nemari yakati, in no time vakamurova vakomana. Ndo zvine zviita kugwaya chero muorganization chaimo tichishanda tese tishandira semukampani. Hapana patinotaura kuti ndinowana 5,000 iwe unowana 3,000. Guys, regai kuda kuudza vanhu kuti munowana mari. Mbavha idzodzi dzichagara dziri tek nemi, muchahekewa kusvika mashodoka. Nyati, you were prayer warriors before. Go back to the drawing board and be humble as you started. Izvi zvekuda kuramba mungouya pano muchiti muchikompita nevamwe kuti tawana mari yakati. It is not necessary. Pakaipa vamwe ndo vari kuti mhepo dzekumusha dzakakusimukirai. Vanhu vekumusha kwenyu, they are not happy with your progress at all. They are making sure kuti vaparadza dzose. You need serious urgent prayers, mukoma wangu. This is now beyond normal. Kumusha kwavo munyori hatizi kuti vari kureva vanhu vepafacebook here, kureva maZimbabweans kana kuti vari kureva kumusha upi, because Nyati family yakaratidza kuti vanomira naGilbert throughout. Ene mukomana haasi selfish, anoita kushare nemhuri yake. Saka kana muchiti mimi imhuri yake hatizi kuti muri kureva chii. Pamwe pacho Prophet Elijah Maheya, the Lion of Chipinge, hazvidi kuti mungotaura. Mofanira kutanga mambo nzwisisa. Maybe chiprofita kuti ngati chiko zvevazodziwa tingazvigona here. But anyway, that is not the end of life. Life comes with challenges. Mamwe manetizens ari kuti since muri famous guys, vhurai rimwe page. In no time tinosora tazara tatongofollowa 1.7 million tinenge tatosvika. Dambudziko riripo nderekuti mukatrusta vanhu mukavapa mari vanogona kutongokushandisai. So vanyati vari kungoti havatorina access totally kupage. Vataura zvakare vakati kuvhura page kuri difficult since vari kuZimbabwe, and Zimbabwe haina monetization. So kuti vavhure rimwe page vanofanira kuva vari kuSouth Africa. Guys, unoshauri page kana zvinhu zvacho zvakuda, so zvinongokuwisira pasi kumunhu azotora page seiko rarisina verification steps here. Handiti kunoita 2 step 4 step verification zvobva zvaenda kuemail zvoenda uku kufoni zvichidaro. Kana usiri pa network chaiyo unogona kutokonewa kuloga in. But izvi zvazongoita kuti saka zvorova kuti mapeji haya haana kunyatsosungwa here, kana kuti zvinhu zvepaprogramming tozvizivire piko. Tiri kungotaura kuti zviri kuti netsa pamwoyo guys. Kuva nevanhu more than 1.7 million wozongorasikirwa nepeji iroro zvinhu zvinotsemura mwoyo, unotoshaya kuti woita sei. Asi ngative chidzidzo kuma content creators ese kuti hatizi tese tinofara kana zvinhu zvichidai, kana vanhu vachiita mari dzavo and ngatiregei kushare ma-earnings edu paFacebook kana pama-channels apa. Tingoziva kuti kubasa guys, ingotora mari yawatora woenderera mberi neupenyu. Life yako ndo icharatidza kuti zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Zvimwe zvacho ndo zvinonzi zera zvakare rinouya nematurity. Vana vechidiki ava ndo vanotanga kubvajuka vachifara zvisingaiti nemari, vobva vatanga kuudza vanhu kuti isisi tine mari, tiri kutoremera mastreets chino. In no time tinenge tasvika pakadai apa. Zvinozodii? Ungogara uri munhu wenew start here. Pauchati yellow guys motanga kuti 1 subscriber. Guys, ngatirege kudaro. But anyway, turongoti kuNyati family aiwa zvinhu zvinowanikwa. Kana zvichikwanisa kuti mubhadhare vanhu vanoita kuti page ridzoke, aiwa itaise kudaro. Tinashe Mugaba mborowerwa YouTube yake 1, asi pakatsvagwa team inoita kuti vaite recover that page. You can still consult him and try kudzosa page renyu. Anyway guys, thank you so much for watching. Do leave your comments on what you think panyaya kwaNyati.